mutambo unotevera munounzirwa neve Bustop TV vachitsigirwa neInternational Media Support. Shamari, maka yako takuza kudhara usati wafenda pai wani. Ndakutize mani we, simuroire munhu, uri ndoe. Imaka here dai kuti ndikukugita musarudzo yema primary elections, musarudzo kai andinyore mani. Ndizvere zvauri kuita izvi? Kundiurayira zvema primary elections and same party rakoma. Ndizvere. Unawaka. Ndimapichecheso. Utsika, wakafika mafesa mamatsi kana poiteruka apana kana ndabate. Kuri mukadzi ari kundivhakachira usiku wakadai ndiani zvekare kana kumbotyawo mindo yese inai naiwe murwara urimo zvako rumbwa rwako rukanduruma handidi kukunyebekunwa haya ambulenzi ukanendesa kuchipatara iye zvino saka irundu dzoti watadza kunzwa izwi rangu here iwewe. Ndimi tete munofamba usiku wakadai unge muroyi. Ndini zvangu murora ko ndingatye zvangu baba vari ng'anga mbuya vari chitopota chemuroyi. Aya. Manje dai ndanga ndaziva kuti ndimi zvenyu tete memomo yangu kuzondivhiringira hope dzangu. Ndairamba ndichinyepera ura wangu nonoi. Maitozovhurwa musuwo nehanzvadzi yenyu ichadhireka satadzoka pambana zvino. Asi wambozama zvako kundiiginwa murora. Ndikanganisa kurara. Dai pasina kuti mbwa yako iyo yazondiziva ka Zambia rangu nyowanira ndikapfeka raisarira mumuromo membwa yako. Uye murume wako ati hapo aenda kupika. Pananzwa imba yechihukuraka. Ndatofunga kuti pamwe ndiye auya ini. Koi nhaitete kuzofamba neusiku wakadai mukati kutsvene. Ko ndingati kudii naye murora. Ndikutoshanda kupindura ndichiti kudii. Rega ndichingoti dai ndawana mese makakwana pano ka ndengotaiwazve machena mazaya hapana ridema. Tete chirega ikakurava muchingoti apa pamunondo pamusasa. Ini ndoda kudzokera magumbeze izvezvi. Ndati kwakanaka here. Sezvo ndaona pana asipo pambaka rega ndichingotaura nyaya yangu murora. Kunza kusina umira zvakanaka kumurora. Ko chizve chanetsa? Hanzi vanhu vari kurwisana zvisina kana neakamboona ufunge. Iwe ende zvese zvanzi zviri kuitika pachisango chiri pedyo nepachigoma. Ufungeka teteka. Ini ndatobatira ura maoko izvezvi so. Murume wangu pabva pano pamusha atora rekeni nematombo ayo. Zvino hama yenyu munoiziva kuti munhu wehovhiyo. Saka ndichaziva kuti rekeni yacho ingeriye kunopfurisa shiri here kana kuti vanhu. Kusaka wadi kumubvunza. Kumubvunza kuti chii manje? Kuti ndekupi kunonovhimwa shiri usiku wakadai izvi? Panguva dzabva panoka kunze kwanga kuchitika kachena tete. Saka pazvakutoreva kuti murume wako aripo pakati pevanhu vari kunzi vakonzeresa hovhiyo. Handingadaro asi handingangomurambira futi. Imi manyasobata chokwadi here kuti kune vanhu vemudunhu rino varwisana. Ihizve ndokusaka ndabva ndauyazve ndakananga pano usiku wakadai. Naiwo wakambonona ndichifamba nguva dzakadai. Aiwa. Saka ungoda kubata chokwadi semunhu arohane hana kudai tete. Andina hangu chokwadi chekuti Shadrack apinda minyatwai asi kuti munhu anofarira nyaya dzeviolence sezvo munhu achanga achiti hanzi ndo basa rake rinomupa chibhati.
Manje tinomuchema manje uyu. Vana Dickson vaipenga vachimhanyidzana nejambanja vaimudunhu runo vari kupi? Varipi nhasi? Rambidza murume wako kuita zvejambanja izviwo Vivian. Tete, chinonzi munhu regedza ndechiri muruoko, chiri mumwoyo munhu anofa nacho. Wangu murume ari kuraramisa mhuri nazvezvi. Akasvikira pakutonodzidzira karati chaiyo, saka pana nombomukwanisa kusara kumapurisa. Saka iwo ndo uri kumutunhidzaka. Ndiwo uri kumutunhidzaka Vivian. Aiwa, mutauriro wako uyu wandiratidza kuti iwe uri kuziya kuenda murume wako. Zvino kana pane chazowana mwana wamai vangu, usauye kwandiri uchichema iwo. Don't worry my friend. Tenzi wako ndadzoka asi vanhu vaya vandizvambura vandikuwadza maningi so tarisa wena vanga vachida kundiuraya manje when God says no, no one can say yes. Kana pakaita munhu handitevera akakwanisa kusvika pamusha pangu unoneweka ruma. Don't waste your time uchihukura ruma unyerereiwe. Washinzwa? Good. Chirega ndipinde mumba umu Vivian handirape maronda angu osaya. Nai murume wangu. Inganhasi vanhu vaya vandipondera murume wangu. Ndivananiko vakukuvadza kudai nai murume wangu? Ndianiko? Amai vangu. Kwavanga vari vanganiko vazokukurira kudai wene? Chimbomira zvekuchema zvauri kuita izvi Vivian. Wakanaita tivandikwadzira murume. Aiwa iwe. Enda unogadza mvura pamoto utove murume wako maronda aya. Muri kuti kudiko naite tememo. Munhu akuvara zvadai ndiwo muda kuti ndise mvura inopisa. Saka iwe uri kufunga kuda kumutova nemvura yakatonhora here? Uda kuti mwana wamai vangu afire mumaoko medu munomu? Iwe memo. Ndizvo zvakuda kuti zviitike here izvezvi. Tikufanira kuendesa munhu uyu kuclinic asi totanga kumapurisa kuti vatipe tsamba yekuendesa murwere kuchipatara. Iroro idama rakanaka Murora. Mapurisa ari kufanira kuziya nyanya dzaita zvakadai kumwana wamai vangu idzi. Saka rega inini ndichimhanya kwasabhuku manyenga ndonovakumbira kuti pamwe ngatiwanirewo munhu ane mota ndobhadhara zvangu mari yacho. Matomhanya mota izvozvo izvezvi kana kungonanga kwavashato vaiva nemukadzi mudhumeni anonzi Stella. Memo uri kudhanaira wakananga kupi vhara that door iro udzoke utigarire pasi apa. Kurumidza. Hapana zvemabhatibhati zvese izvi. Chibva waita zvandataura izvozvi. Mese muroda kundisungisa nepolisi handiti ka? Aizve. Mutambo wamabva kunzwa maunzirwa neveBustop TV vachitsigirwa neInternational Media Support. Kana muchida kunzwa zvizere nezvemutambo uyu, tumirai SMS kana WhatsApp panamba dzinoti 0712 106 428 0712 106 428.